Saka mukomana ari kunzira mino TV yakanga iri pamba. TV ine kuti yakapiswa nevana vake rava kunoti ane mukomana akapisa meno. Maya kuchibva kwakiuza mwana wangu twaziva ndiwo wapisa TV. Mukomana neshuku ichibva mushonga ichibva afa kudaro. Maini ndinda ndokuza. Chimapinda akadzoka ndikabvunza ko mwana akafa nei? Zvanza akamwa mushonga sezvizhinji munabvunza munin'ina wenyu. Vandabvunzawo maini ko maini bamunini hawafa mwana akaita sei? Zvanza iningu yangu zhinji ndeswa ndikubasa munabvunza maini. Chwana ngopaka ndakadaro. Chivana ndokumba kwedu kwaho ndobva ndabvunzawo mai kunya kundibereka kuti muzukuru wenyu akaenda nei? Zvasiko anombofa ngezi. Saka almost 6 ago mwana wangu ndopakazonifonera uchiti we kuno mwana ari kubudirwa pane mukadzi wake muroora ndobva kubudira mwana wangu. Saka wazhinji wana mainini wari kuramba wana mainini nemunini wachiwanza zviitiba kuti mwana wenyu mabudirwe pamuroora. Saka iye urutsanangura firo yake yese iye mukomana akugumira kuita ndizviti mwana akafa nechi akamwa mushonga handizvo chakamumisa mushonga hapana rudivi. Musaite spokesperson wemufiba munozwa. Tinoda kuti uyo mufemandi anobudiswa otaura zvese. Tonderai upenyu hwangu akaguka nguva isati yakwana. Ndiwani? Tonderai nyamutsiti nguva yangu inge isati yakwana kuti ndife. Ndakadzimuka mumaoko maamai wangu ndichiti ndakotsvaka rutsiri rwangu. Ndakasvika pamba parosina chengetani ndina mukoma wangu ndikasvika ndobva ndagara ndakasvika achita basa ravo rekurima magadheni. Zvesho ndakasvika ndikatanga kuita basa repamba pose zvakare kuti tinoita basa regadheni zvese kusipureya kusakura zvese ndaivaitira inini. Zvakaro ndagara baba ndoto TV yobva yazi ndiyanapisa ndikati nini handisiniva inini pangapende hazvidzi dzangu dzadziripo 2 Florence natadiwa asi aiwana kukwanisa kuapa mhosva wakabuditsa muromo wekuti iwana wangu waramba saka yotondera indiwe iwewe inini hapana zvandaikwanisa kuita semwana ari pamba ndikasvika pakupfuma mhosva ndisina kuita zvadaro ndobva ndanyarara ndagara mumba ndarara maya wakanditorera mutsvairo ndakarara semuguwa wakasara wakadzitora kadzendesa kumadhabi. Unoziva padziri hembe dzangu? Hembe dzangu dziri pabheri manyagamba asi kutaura kuno dzatsikatike wakadzisa mumatopo uchidzitaura nezvangu inini ndikanaenda kamuka kare asi waifamba chipipikike inini waimbatsira kumba mushonga akafa. Ndiani? Vana wayo baba wake vanoiziva nyeyoyi. Ndibaba wake. Saka wati manje wadai wauya? Ndauya kutaura tsanangura zvemafire ndakaita. Saka iwe tichidini manje? Yarepo ndakura ndauda mukadzi ke. Mukadzi unopiwa ndiani? Mandaigara mumaoko machimarosi akandishungurudza kusvika pakumwa mushonga inini. Saka uda tinoziva kupe mukadzi? Zvandiri kureva. Unoziva kupa mukadzi zvinekeri hanzvadzi yako? Handisuda hanzvadziwa. Zvinokupa mukadzi unobvisa. Handingarozi ndimai wako here? Anakupa mukadzi iye hanzvadzi yako? Handisiyi kuti yachadiniwo inoti ndakurawo ke. Aiwa chizwa. Mutemo hauchabvumiri kuti pane munhu anopiwa mukadzi mazuva ano hapana vana vachapiwa vanhu vazvizwa. Wazwa here? Saka tsvaga zvimwe zvauri kuda zvokuti uri kwena zvisiri mukadzi. Mombe dzako? Uda mombe ngani iwe? Ndina mombe 10. Mombe 10 unodzonepi Rozi? Rozi mombe 10 unodzonepi? Oye, Rozi unodzonepi? Noti mushonga ndakamwa nyomba mafuta pa. Mumba make futi. Akamhanya kutora gaba kelekana kutoilet. Achimhanya kundoudza baba ake kuti ndozvaite mwana kupa uko. Akakanda gaba mutoilet. Makapa angu nebhodho rakasvika nemutoilet. Alright. Saka mombe 10. Ndati 10 hadzichaiti zvichizwa iyoyo tonderai. Mombe 10 hadzichaiti bauzi. Akazvimba mapatsi sezvandakaita ndafa. Aripo mwana neurwere iwowo.
pane mwana ane urwere Ndakudira ipapo. Iwe akasingabatikane nezvemwana iyeye ba akatozvimba toiti watazvitsvaka aone kuti mambo uripo here mwana wakazvimba maturusi mombe dzako wati iwewe mombe dzako dzinopiwa mwana uyeye mazita rangu ndachirichakadzwa ipapa dzinopiwa kana mari yacho inopiwa iyeye pane mwana uyu nekuti zvese zviri paari ndini tondi chaiye kuna waindiziya anopupura kuti zvimwe zvatanga ndiri ndozvazviri apa ndadzoka ndiri zvandiri pane mwana ndakaenda ndakaraona muchaira mapora asana ndakataurira Alright, ndazwa. Buya, unozi mai ani? Mai Nyamutsita. Muri kuizwa here nyaya? Nyaya ndiri kuinzwa. Muri kudini? Handipikisani nazvo hangu zvaari kutaura. Chokwadi. No, it's okay. Kana matoti chokwadi chokwadi. Saka zvandakwa nyaya ipere, nyaya ida kugadzirisa. Mwana uyu wati ndikuda mombe dzangu ngani. Iri mari, kana matsvaga iri mari, motitaurira. Handizvo? Kana matitaurira, mwana iyeye uyu mukomana uyu ndiye hanzi zvese zvaada kuita zvese zvake zvinopiwa kumwana. Ndo zvinoitwa mbuya kuti zvinhu zviite rugare chino hachichitikwiba. Mhosva hairowi pane painobuda mbuya. Zvakatoitika musasafunge zvakawanda. Izvozvi zvatodini? Zvatopera mbuya musasafunge zvakawanda. Chaakudiwa kuita kuti muchimhanye kuti zvinhu zviite. Taurai henyu. Pamusoro ichangamira. Ndinobvumirana hangu nazvo zvekutaura tondi handiramba. Chokwadi. Asi mungambonipawo mukana wekuti ndingotauriwa hinduchana samai waigara nemwana akapona. No, it's okay. Isusu zvimwe zvitoka sazoita tikangoti yaite sei? Tonde. Wazwa kuti mai wabvuma zvawataura. Chizorora wazwa chizorora iwewe zviro zvako zvinogadziriswa chizorora. Wazwa here? aimboramba mwana wabvuma don't worry wabvuma pachiise kumakumbo kwake ndikoti mweya wake uzorora akadaro ndiani musenda kafa changamira rosu yakangwara pano akabvunzwa nevanhu kuti chauraya munhu chii akadzikatsika vamweni wakatuka-tuka. Alright. Takati ndadzokera TV yangu ikada yakaiswa mubhokisi mangu izvozvi changamiramo zvisiri kuti ndakaenda ndakapinda Alright, Tonde, alright. Okay. mangu musina kuti madzoka Alright. Anzani. TV utawa iripi? TV ndakakani Akaipa yakapani. ndasvika musha kuchengeta narosi Izvozvi iripi? anayo kumba Iriko kumba. TV iyoyo ngaiende iite zvataurwa. Inopanya, inovhurwa kuva musoro, inopa kupi musoro ikoko.